Zvinozobuda pachena kuti the mnangagwa regime aisi kuita zvekutamba. Nhau ye2030 chinhu chavaroda kuatena. Tasema constitutional amendments. Tarisa zvakaitwa vana lava mumadhuku. Zvinozobuda pachena kuti right now situation is very very volatile. Panguva inoi ndiyani nhau iyo ichitagona majarajaros yekuti there is a parallel structured meeting which transpired over the weekend kuPrecabe farm. Ichiuya panguva inoi vachizama kuplota maways avangaita kuti nhau yemaconstitutional amendments isucceeding. Saka pina mashuka mudatokwa panapa majarajaros anozikanwa kuti zvikananda critic. Erebo subscribe like utomba bell icon. Tipinda panapa inda majarajaros amudanyira chiti another meeting at a parallel ZANU-PF headquarters Precabe, where a parallel structure meets to plot a subversion of our constitution is taking place. Mnangagwa and his sons, supported by criminals, are on the verge of taking total control of our country and its resources. Though mashukanaito opana na majara sachiti aiwa pane attempts ari kuitiwa ekuteka control of the country. Zviitiko zvekunzi ma 2030 lieutenants, ma 2030 generals, and supporters, they are being warned that you do not know the life after my amendments. You do not know the life after 2028. You are going to be surprised. What developments are kuda panguva inoi arunyasi kuoneswa zvinzi kwatiri kuenda nyika yakuenda kumatero. Everyone must be careful. We do not want history to repeat itself. Ask my generals who took part in 2017. Panguva inoi tiona kuti kwani ma high level meetings ari kuwa structured, ari kuwa conducted, ari kuuya panguva inoi achiuya achiplana about ma constitutional amendments, but at the same time yatoona kuti the same system it denied ikati 2028 they are going to retire. They do not want, or they do not have ma ambitions ekuramba achitonga beyond 2028, but they are constitutionalists. But now they are trying to alter that constitution. Vinagoma section medu za fungulo aim kuti pamusoro pechitiko ichi. Subscribe like chitona bell icon.